Aiwa baka muna ichomba mbaji. Haikuona kuti hasha baka munai. Pano izvo ndandikuda kunzwisisa tisatapuwa maresults ba. Tetekerai doctor. Ina handisi kuramba bapuwa maresults angu. Asi ndakazowana kuti kwai vanhu vanotangoitiwa counseling wozopuwa maresults. Sandizvoba here? Wangu. Haikuona kuti waste time mhaniwe. Puwa maresults tiende. Doctor, probability yacho iri kuti kudiko. Iwe hatina zuva rese panapa mhani. But did very right. Munomboziva here kuti tinogona kufenda muno mukangoerekana madedzera maresults. Tangai matipa counseling chiremba. Tozotangira ipapo. Actually ipapo mune point mimi baba wekumalawi. Apa ndo pamatauro zvinhu zvine musoro kakubva musi wamaadhimitwa panapa. Saka vabereki kachinyararai zvedu tifambire nyaya dzacho. Amai Haaland, maigona yenyu kunomira panze kasezvo imi musiri kukwana kamuentanglement. Aiwa kanai doctor. Inini hapana kwandiri kuenda. Kana mazogara muno mandibvi. Inini ndine next of kin wababa Oshomole namai Oshomole. Saka tipe yenyu counseling yacho tiende. Okay, saka pano chirwere chekudya chibage chinyoro ichatiri kutaura nezvacho ichi. Chiri very simple. Pakaita munhu anenge akafura chibage chinyoro, iwewo ipapo wosangana naye, mese munobva mabatwa nechirwere. Ndo zvandingangoti zvinoitika panhau iyi. Pane vane mubvunzo here? Timiri mubvunzo yava imbofa yakapera doctor. Chitosota henyu maresults achona tiende zvedu. Ya, okay. Regai tibva tangotanga kane vedu ava baba Oshomole. Semataurira ndambenge ndaita paya kuti the probability yekuti vane muzvezve doctor, imbobatai makadaro. Pakutsanangura kwamuri kuita apa, mukureva here kuti kuri kunzi nini ndinenge ndakarara nabamukuru vangu ava. Ndinenge ndakutorwarawo here. Imambuya iwe, musatore dofo wenyu panapa. Asi hamuna kunzwisisa zvataurwa kani. Musati wastere time panapa mimi. Asi makararana samutoko kani. Nai Mwari wangu, madireko kundifuratira mukadaro. Inga ndinotsanyowani zvinoita vamwe vana vesangana. Maiwe, bamukuru denga muchaita rekugugula. Hede, zvakubuda manje. Iko kugara muchifonerana kwamaiita namai nini, ndobvunza moti chiramu. Izvo kwani, zvakubudaka. Chidaira kababa Oshomole tinzi. Kudaira kuti iko iwe. Haiwawo. Naiweduwe. Saka mukureva kuti ndakutofawo here nini naye asikana. Chibage chinyoro. Kumanaka, izvi hazviko izvi. Tinobuda here muno mukana yedu tichatofira hedu muno makumanaka. Pakaipa manje. Manje inini triple ndikafa muzukuru wenyika. Nyika yacho inozosara nani manje. Ini ndirikutongogaya iya yawaitaura nezuro iya yekuti tibaye kwasekuru kaferaka tingonopuwa zvedu mbashito yemuzvezve simple. Iroroka izano rakanaka wangu. But first kapa ngatombomirire maresults abuda then tizotangira ipapo. Saka uchaita sei manje? Kuita sei nei? Akabva abuda uchinzi une muzvezve. Handiti uyu doctor wokurwara njere atongotipa hake kashort break kusvika amai Haaland vamukobva atongofambira nyaya dzacho. Saka iwewe uchaita sei manje? Ini ndinotori ne2 option. Edha ndiri kuenda kwasekuru kafera kandinopuwa mbashito yekuporesa option 1. Ko option 2 yacho? Option 2 yacho ndotongoita kwabosi pangolini takaenda. Tongonopfura samutoko wacho pwapwa ndobva ndatongonopfura futi shandi wacho pwapwa ndobva ndatongopfura inini wacho pwapwa simple. Hayo kwanewe. Ungada kufila mujolo shuwa? Kuri mutimu raindepe futi hansi kumboriona ini. Amenoka zvekurwara njere zvavari kusimbisana kuseri kona nasibhinechi. But vazukuru vambuya nehandaka. Mamwe mafirimu amunombotishutira so. Ya, zviriko. Apa samutoko wakutongomira semurumeka. Hapana yekuseta apa. Ziva kuti wedha wazvigamuchira, wedha hauna, ndozvatongopo. Kana uinacho, unacho. Kana usinawo, hauna. Saka itongotambira zviripo wangu. Ya manduwe, nyangu wazo kutaura zvinhu zvinohwadzaka, asi kutaura chokwadi sahwira. Rega titongotambe rikurira wena, paribe kusiri kufa baba. Handiti rukuona manje. Ndo nyaya yachoka yatiri kutaura nezvayo iyoyi. Saka iweweka, yaunenge wakutongoita tichibva panapaka, kutongonoudza doctor kuti wave redika, woudzwa zviripo, totongotangira ipapo takaenda. Ya kufa takufa hedu sahwira, asi takambonyopora varume. Rega tichipfe. Uchiri kuziva hapo takaenda kwachindenga paya, iko tainobvisa zvikwambo. Tuwana toita kuya wega tichizvisira kwatiri. Aiwa barume. Unyebe wangu. Tanga tazonyanyawo kunyang'anyaka. Remember kagore riya patakaprofita apa nomwe musha paya kubepeta uko kwamutoko. Takabva tanzi takukupai mukadzi wake. Ya ndarangarira wena. Takapuwa zvimoko chache. Takabva tanozvinyopora kuhwizi. Kwakaziya tumwe tuwajombo toida kutiitira uma. Takasiya tatubanzura. Takanoporika. Asiwo yaive time yacho kawangu. Panga pasina yekuseta wena. Iwe ndiwe waindipinza kapa mahwana akawanda achoka. Takazombonyeba kagore riya mazita
tiri pabenison mine warangariraka. handife ndakarikangamwa bazuva iroriye. takasvika ndakabva ndandinonzi eronage t iwewo wakabva kuti unonzi kirepienzi. takazodanana naamai nomwana. Ya zviriko uri kuona patakabhaisa mufesi wangu takavarairwa nekuda kwemukurumbira watainge tiinawoka. takakanganwa kuziva kuti chinhu chese chinobhururuka chinomhara. taisatsiuranaka asi chese chaunenge wataura inini ndaitotsigirawo. ininiwo chese chandainge ndataura waitotsigirawoka. asiwo mwari wawaitisireko tichiita zvotaita zvese zvezviye ezvinezvi tabanzirwa nochihwere manje. haidi gogogo ngatipfei hedu. Pakaipa wangu saka takutofa here tisina kuvhota next year. ini ndakafunga kuti pano vanhu vari kuba mari munyika inoyo wandaida kugoredza ndinobva ndazwa sendinotsva. ido ndipowo mvura ndimwe zvangu. wona dhokta yakutotidedza uyo hande tinozwa shamwari angoti nyepa zvipere. right vabereki, nguva iyo yatanga takamirira yasvika. pane here ane chaari kuda kutaura titi kavara. inini varume pano zvinhu zviri pamwoyo pangu izvo ndinoda kuti nditaure marizosi aya asati awerengiwaba. kuna sibhineji nagawe ndongoti varume ndakakuregerai nokunyoporeko makaita wakadzi wanguwa. ndini mwari chiri angatita kukutongerai. Right, hamuchione manje dhokta kadedzeka rizauti remukomana tiende. handisati ndapedza varume ndangoyo pano ndirorure kune shamwari dzangu. madzibaba sibhineji shamwari ndakanyopora adzimai wako madzimai geturudi. mimba makawe ndoda kurero ndakanyopora febi. sori henyu varume saka nyangodai muribe kunyobora wakadzi wangu awaka manga muri ngopfa chete nokuti papo ndaija futi chibage cho chiri chinyoro. dhokta tipe hedu marizautsiyo. gaizika ndirege rirobijana mukuona murume wakawe ndamboinsoleta hake nonsensi yese yanga ichitaura but ndakundikana. ezvinezvikapa dakumbomudzidzisa mandu pano kandimbokutovai. akakanga katobvuka mechi manje ndakagaira strategy katozvirida kuti ini nditori ahead ndabva ndakavharira mukeji tarisa kapusa katoita state ndakadyira bhonzo ndakaratidza ndiri mukuru hatisi vese muage